Brenda zvinzwazo. Ya zvinoda kubatsirwa shuwa. Zvinhu zvepasi zvinoenda. Zvine nzira yazvo. Nemakumbiriro azvo. Handizvoba? Zvichienderana nemudzimu wani. Ndakabatsira vanhu vakawanda vakauye uno vakapire unonga makubhori vakaenda. Asi inyaya yekuti netisingaziva basi. Handizvoba? Kana paine vanoda nyaya dzekunonga idzi. Uripo mutombo wacho. Asi munoona sekretari wangu uya. Kana kuona iyeyo yokusvitsa kunani. Ndataura shona yakanaka. Zvinhu zvese zvine miteta, kuna kusina mutemo. Kana mumuti mune mutemo ukasabatira unodonha. Sunodawo zvemutete kana dai wakati sekuri iwe uda kunonga 10 million. Ukanzisawo $50. Waomeserwa. Unema kumuonawo. Nawo ngekuti ukakatsenga so Ravasu. Tapedza. Azvizotaurisiwa. Handizvoba? Toenda kune vane matambudziko ari mudzimba dzavo. Piwai nhamba batsira kuti ndiuye kuno wazukuru. Ndaidzwa nevanhu. Uri kuona hondo yamurumhanyese. Ndinoti matare angu adhuri. Ndikati $10 matare andiwakwanisi vanhu vacho. Izvo anotodhura asi andiwakwanisi. Asi ndimborione chishuwo chekuti tine urongwa hwakakumbirwa namambo. Uchadaidzirwa neivava avo. Wanda umbobatsirawo vana veZimbabwe. Sondo rese ndichibatsira vanhu free. Panenge pachimhanywa kwete mbichana. Ndine pandakagara. Handichimbokumbira madzimambo, ndambokumbira mambo mitasa kuti kana watipawo pekuti tso. Tomboti vanhu ngavambobatsirwawo. Handizvoba? Vane nhamo dzavo chingobatsirwa, tibatsirwa ndakagara. Mbobatsirawo vanhu kuti muite zvakadini. Unoti kupenga kwakuchita mukomana weya. Baba vacho ungabvise mari here iye ari wanzira. Asi pane paunofanira kuitawo nyasha dzekuvabatsirawo kuti zvinhu zvinake. Sekuvabatsira kwandaiita. Matare anobhadharwa si. Ndatoitira vamwe 1, 2, 3, 4, 5. Handizvoba? Chinhu chanetsa vanhu vazhinji wakuchema nedzimba nemubato yemaoko. Ndiyo yakufa. Mishonga mizhinji yakapera kubatwa nguva zhinji ndiyo yakupera kurara vanhu. Vanhu vakurarwa vakasiyana siyana. Zvinhu zvavada kugadziriswa. Wana muchipindawo mudzimba dzenyu. Kana waberekwa uri mwanasikana, enda mbamako. Enda wotambura uri mbamako. Kuti waenda mbamo mbereko hapana kekerere. Unonga wabatsira. Handizvoba? Nemimigaro mudzimba dzacho zvasikana. Kuti feretete fanike kunocherwa zvicherwa kubva ndoti kuti nzee mwamuna apo nzee apo mwamuna hadzizwe pichina uri wanyanya wanenge wakutaurira kuti ewe mukoko wanhu wana wewanhu itaiwo tsika hausati wapinda munyimbo wauranisika. Apa uda kubvisirwe mari yekotenga sika. Sadaro. Zvichengetedzei vanhu vakadzi. Zvichengetedzei hosha iriko. Munopera uzukuru kuti. Ona mari yake nayo. Wakawo mushawo. Ita kuti munhu akasvika mudunhu akakubvunza unonzonzi. Akanzi panhingi panoroleka here wozoti ehe. Kwete kuti panhingi wozoti oh mahure. Wamwe munopera kundidzingirira panapa. Ndobvunza mukomana wangu kunoku.
munhu urondidzingira kuti rudaumba mboni vanhu vangani ari kutaura 15-21 saka umba yacho unovhura papi vamwe wacho vatori pano varume wakasanganisa vacho vari pano 5 pano saka mukaona ndikutiza tire zvimwe zvacho inopera kuzokubhondorai bhondorai pano muri kupera kutorerwawo varume chamunoedza kupinda mudzimba ndicho ngechekuti hamuchadi arume maakuda mari mari naye mari ikapera uyu ndiye ane mari naye saka mukazvichengetedza itai kuti unzwo uyo akazvibata uyo akazvibata kwete kuti ndiani kuti ngeuyo kuti mai foromani gadhi musoja mupurisa wese auya achinjwa weja maticha wese vanosangana amai enyu akakuzvara yamunombobhadhara imi moti ndakapiwe mugodhi wangu namai angu emvura kana mari yacho yamunode kutsvake mumunda inooneka sei nyena kurara musango nyena dzimwena dzamwe ndezvepasi uchati muchatisonya mugoni mwakapfachurirwe mutaka asi mwakatadza zviri kunyengana mumunda zviri kurana saka tikodzoka ikutsika dzedu zvechivanhu mumbotirekerei kabasako imiwo magweja makauye kuno kotsvake mari hamuna ude kutsvaka anhu aya andi ana purobhuremu mazwa kutaura kuti tikandokona ane mari newe yafa mari newe iyi indopere mari yakuende kune uyu ibveko yakuende kune uyu ndizvo akamirira mabhara bhara harizivi chekutakura munhu wakafa rotwara godhi rotwara tombo rotwara wanenge wari kuda mushonga ndakuudza wekuti munoona sekurita mobatsirwa kuti tiri kuda wedu wepatsi handizvoba ndapedza
Kubva kunyanga ndiko kunoita ukauya usine kushonga hako imhosva yani. Iwe ungaende kunovhima usina tsvimbo. Mhembwe yomuka wode kubata nemazino. Alright, pakanaka. Chakuti mupiwe nhamba dzechimutumbi mhene munapasiwa naye uyo ini panoka ndaikufamba petoti munditeere kuti anditi handizvova mimi musaro kuno musarawo zvakanaka iwe wakabirwa foni asi muri maoko uri Ça va réfléchir. Hapana nyoro mbovara kumeza. Mimi ndi makaramba umwe. Kangurambana. Makaramba umwe ndiani. Bese mzemsoro ku. Chinyara rayoga. Ona yenyu maumbwe murutamba uruzwa iwe murume wamudiri Usatarise pasi kana utana sekuru kuda kubatsirwa asi kana usingade bvongota handidiba hapana ari kutumwa kana kusungirirwa pa taura chokwadi batsirwa kurowa nekuti uruzviwanza bati apo fefe ngatiwirirane mune dambudziko hani mukadzi akaona akapsukirira so akazvidinga pagirasi so unobva utafanike hauchafida unondopinda mumabvu aya nemagogorosi mabvu ndio nyumba yemuntu wensei asi usara sechirume wako nekuti uri kuti ndinokudawo matibvondora yawani matibvondora taura tipi wakaita sei wakarambwa ndiwe akasimudza zvinhu kubva pamba pamwe ndiani akakubatira demo inoti bva pano saka akazosimudza zvinhu kuti ndakuenda kumba kwedu ndiani wakasimukire izvo ari kukufonera achiti ngatitaurirane uri kurambirei ndatizvo ari kuti ngatitaurirane uri kurambirei ezve ari kuti ngatitaurirane sori ndakakanganisa uri kurambirei pafoni vanongataura saka unotaura naye kuti Gracias.
Ndifanike ndimi ndobva ndasiya ndapinga kuno bechu mukazorambana futi bechu ili aone kugona kumbirawo tichataura nepana pandipo mukuru akanyanya uliyo kwani dara munobva kuti munomuka gudhu hama dzako dzitori panapa dzakatozara tode kuita mbiri yekuti kumba kune mahure ndendedzoke ina handinzaro yaina handinzaro chinonzi musha kushingirira wanoguma ona izvezvi kuti makaita mwana 3 hey tinotanga kupfeka mini gare gare mwana ada mari yechikoro gare gare kwakudiwa chakati amunyari wana watatu pawana watatu mukuru ane makore mangani saka muchida kuendepi 13 14 15 20 yakura amunyari iwe chichisa masoko ako anga uchisa masoko pana nedhora iri apa hama yacho vari kufarira kuti sawira adzokeredzane nemukadzi wake pana anodhora tambireyo dhora chinyararaika uchaenda kufesi kupinda pane hosha mwowa zvabatsira nyaya dzemunokuona kuna vamwe chaivo vanobata mukadzi wake nechikomba aurwa asi unofanira kufunga kuti wana atipomereri maoko apa ona kudzinga kwako kwakapenda vari kufarira kuti munosiyana nemukadzi izvezvo kana ukachaona waona watoone mbiri yekunzi anoramba wakadzi umwe satani anda kudzinga handizvoba tobva takuparanidzai handizvoba aenda kudhora ndoti chii ndokwana kubata musoro ngemunhukadzi chitaura ndibve ndatogadzirisa hana mangwana hama dzacho dziri pano tobara mhosva tikuona asi hapana kutotamba tutoswa tudzi kana usingachamudiba
ndibva ndatisoti wati hani chakudiba zvachose ukamona aina bhokoro chiusadzonzweka mwoyo kukonza uri umuda mudzimai wako chiremba ndibatsirewo mukadzi wangu adzokere ndichitse masokoti takakanganisa mai ngatiwirirane handizvoba saka ndoti pamusoro izvo nyararo yari kutaura zvakaoma zvekutaura masoko acho parwisa tete uri tete acho ya ndiwe tete wekumurume kana kuti wekupi wotogara apa shamwari tete wekumukadzi uri yosha kufundikira iyapa uya iwe apa tete iwe Giant. vimwe nyinja ngatinyararei tete aiwa nyararei kwai mwana mukaka wake alright aiwa zvakwana Hawakwana sekuru. dai manga muda usomiramira kare mwakadii kumiramira kare pamusoro itete ndataura nemwana wenyaba muna mwana wenyati undoringa patsaida ukenga patsi ai chiremba we zvakabhenda izvi taura chokwadi unomboita chigentleman pamusangano asi we zvakabhenda mundizvitsiro kune mudzimai wangu kuti shamwari sori tidzokererane ini kana adaiwa suda usingadibani ndandiri kujoka joki izvo hapana bezvezvi waenda kumangara repukisi mangwana tione nyaya yacho kuti inotangira papi konwa newana saka mutete uyu uda kusvitswawo kuna tete kuti svike iyo kuti tikumbira utaurirana takakanganisa sori tidzokererane zvotinongwa nongwa zvinozooneka mberi handizvoba tiwake musha tione todidi iyo tete mati zvitsawo iwo uripo iyo asi kureba bvunza hanzva dzoti riri kutaurwa nachiremba ndiro here Mukomana hachadiba, mukadzi wacho hachadiba, asi apa pane nyaya. Apa pane nyaya. Bona kuti pamusoro comrade dairisa hapana chiri kuhwanda baba mudzimai uri umuda here uchazosara wofunga wawega sekuru waenda. uri umuda here kana kuti hausi umudaba wandipa dhora ukati chii kana uda kufunga zvimwe kana une wauda kuunza apa wabva watounza ticonnect ndiongori number 1 apa ndoti muyanani yowe futi uri umuda here sekuru hachadi mukadzi. uda kutopinda mba make uyu comrade mudzimai muri muda tibvunze mukadzi wacho wokuti ndidzosewo ndibvunzewo alright iwe rega ndimbotangawo kwako ndobva ndamufayawo iye azvidairire nekuti haidi kudairirwa bai good iwe mukadzi uri mudai hongu mai mukadzi ndiri muda tete mazvizwa yero murume uri mudai tingabvindiroka panapa pindura mubvunzo wangu ndinzwa pamusoro hamuna kupindura mubvunzo wangu ba handina kuti makagara here moti ndakagara kana moti ndakamira mubvunzo wangu uri kuti murume muri kumuda here hongu kana kuti kwete ndio nyaya irudiwa
kana mana bhutsu yadonha gadhi iwe uko kungoda motaura kuti ndaakumhanya nagadhi asi murume wemunhu waujamba naye ende hakuna mazviisika bashamba nyarare senkati mwati chamurumbomira chinya munozorora murito saka chiri kukunakidzai imimi kuti uyu akapambara mari imimi muri kuchengeta wana wake muri uyu ari wana wachasvika sekondari muri kundokumbira ndipo mari ndipo uyu aane mukadzi inouya here kumba kwenyu mari imimi ndimi munochengeta wana muchiwaendesa kusekondari aiwa kare tiri kutobvunza choona ifi yakachinjaba primary $20 eho $40 eho handizvoba urutya chiiwe murume wako akambofonera pafoni mukomana wangu anitaura kuti arutaura kuti sori handizvoba takakanganisa nhasi ukataura kuti aiwa akambotaura ngaataure face to face nyaya yake ataura ndadaidza hanzvadzi dzake akutaura nyaya iyi autanga zve kuti philipini imi munodaurorwa iva nomuda hura pane zvinhu 2 oyo ndiwo vakabvisa guburo kuti onomberereka zvina unyari hanzvadzi dzako dziri auraiti zvakanaka regaiti daiso sahwira muri ana yeanhu uyu mwana wemunhu uyu mwana wenyu asi rangarirai pwere dzenyu kwamakabva handizvoba rangarirai pwere dzenyu kurayira kwamunoita muzukuru asiri pana baba ake munomuchuka here kusvika panoda kodzero dzababa muchatya kuti mwana wemukwambo handizvoba ndizvo here zvekuchengeta kwamunoita mwana wemukwambo irosi wazwa wiriraneika murume nemukadzi izvi chinombonedza chiiwewe oiwe uri ukya nekuti wanga wakabvisa gubhu roti handichakudipa saka kuri dzikirura kunongisa remukadzi harishisiba remurume ndo rinochisa rinoda zvikurukuru remukadzi kana wanga wakaundomupe dhora unotsvaka dhora mukadzi wangu murume wangu ndichiri kukuda totaurirana motaurirana zvoite wazwa chete unode kumiririka kuda kuita pambi here naye mwana apa kwamurutana magwavha urutana magwavha emunhu futi oraiti hazvina mhaka indega handisise masoko agarire kupi ikoko muyanga munatsi anozoimba kuti dai ndakaziva handina umba jesu apindira ikoko tete masoko ataure mwamuna wenyu kwainini mukadzi ndichirungomuda kupengereka nekungudza zvinowanikwa ing'ombe zirukana handitoba mushumo wake uyu zvezvi chinyoro zopedzerana uyo ndikubvunza mukadzi ari kuti ndandakatomupe dhora rekuti handichakudiba hamene gupurura munotaura iwo ndiwo anoziwana asi semaonero angu dai anhu adzokerera napwere agare pai pamwe zviende mberi handizvoba uyu mushumo chete zvinozodiwe kumba nekuti idini mune matofambirana saka wenda ndajokwa uina anatete kuti anatete woye apinde munzira handizvoba ouye kupi kumushaya handizvoba ini ndandajokawo pamwe aiwaba kuti wari uwirana uye ati ndiri kumuda ndiri kumuda uyu wouya apa ndochaya mukomana wangu kuti wawiri wari kudanana ndoite zvanditongoitawo ndakagara hangu panapa keche sungai umba yoite zvimwe chete aiwaba ada wambomhanya nedzaro mhanyana dzaro tanha magwavha ewana asi magwavha ewana ari kutanha hakuna kwazvinosvika ba pachatogadzirwe dare svinu hamuchazoone mumusha nyorai pasi saka histori yemwamuna iyi
Tete, unotitsa kune mudzimai. Kwai nemukadzi hazvina musaba kutadzane kugona. Ini mukadzi wangu ndichiri kukuda. Unotambira zvi? Unoti noise kuti. Unotambira. Anditi una tete. Unotambira zvi? Utambire masoka unzwa kubva kuna tete. Alright, Magana. I'm sorry. Inini chamangwani handidi kuzozwe mayeye ngekuti tiri kutopetukirana nharaunda yechiona. Yozvita ude utende kuna ana baba. Kotaure kuti ana baba we. Mwana wadzoka kwa Nyakunu. Ende padhuze hapana humba. Inini kana ndiri kukubatsira bambo muida kuti kana zvisikaiti. Kubatsira. Ona ina uya kuno ndoda batsira vanhu ndakubatsira iwe. Mwana kapusi. Chinyarara itoni. Mimi mesa wanasavira chinyarara. Chita. Vura ruoko rwako iwe. Bata mutete wako. Chibata. Bata mari yako na. Right. Toda soro. Toda soro. Toda. Ampana kapusi. Kutsamwidzana kwose nemhepo dzose dzakasimudzwa mukati medzinza achidziganhurai vadzigare pasi ngavadzokedzane. Ane tsawi yakaipa aifarira kuti mwana afa asina musha, uyo achifa asina kuroora, uyo achifa asina kuroorwa. Umwe naumwe ngatakure matara ake nebasa rake kutadza kunowanikwa. Asi chiite kuti vaviri vave vanhu vamwe chete vanogara pamwe chete. Ingwa mutatu mwana kono vakagara pasi mhuri rutendi. Chiitai kuti vagare pasi zvakanaka. Kamburu rutendi. Alright. Zvapo wakomana. Wana tete. Mugara pasi muonesana. Wewe mukomana iwe. Wewe kutanga iwe. Sabumire mweya yakaipa kuti igare pauri nedare risina basa rese. Wazwa? Amen. Dzinza renyu randaona riya yaka. Rirufara kwazvo kuti muende muuri. Asi chirongekai. Mutombori newana watatu. Ude utange kotsvage uyo. Auya kuti ana ako pana handidi kuaona. Ndo unofa utambura iwe uchibvisa school fees uko. Ndiwo unotatamurwa iwe. Ndiwe Ndini dai ndiri kufara semafariro wangochita sekuru maita basa kutadza kunoni. Zvakanaka. Utori neraki kunoda uire vanhu avo. Ndakutobatsira iwe. Basa randaita dai ari matare ekwedu kupinda mumatare 500 kukubatanidza iwe ku 2000 boy. Ndakubatsira mahara kuti imba yako imire. Handina sendera ndinowana. Uya muno mu2.6 uya pana. Iwe vose mukadzi. Ndiwo wakambotutisawo baba ukakanda ukadhora kaya. Sorry zvinowanikwa. Sorry. Kashungu kaya kanenge kachimbonimwa handizoba. Sinodzokera kakwari baba sorry. Kataura. Handizoba. Varisai tu madiri twese kuti iwe ndadzokera kumurume wangu kwatsaka. Dojipondora, tete.
Teachkach MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachkach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifamira. Dojipa!